Ilanje saka tudi chidada bosi chisa mari muzita raka andite chikira chibheke changu paisipani we hai andanyara manje ndanyara nditasunga juice muchiunoini mwari ndazonyara ndandakapfeka nhasi juice rangu randikupuwa riya but apa iwe ndisunge juice muchiuno nyara kuratidza ndanyara juice muchiuno icho chiuno anyara zvizvi yanisa tipe unogona here kusunga tai handigoni sei usingagoni kusunga tai asina mboisunga tisungirewo tai joni icho ravara wena zigomana iri logo laudo logo iro gwindingwi tione tai amashimarizi dakuribata nerigogoretiba batire meguru timbotamba zvidizvi washington wasanda kuti atibatira haatidi zvidai chatitambira meguru ndekuri meguru timbotamba dai watibatira zvaimbotambira nemeguru uyavo azvanyita zimpururu tambofanira kuisa iwaya arifo ma72 paya ina hapana metsi unonoza metsi paya unonopenzenura tikati ungangongoinda here ungosvika muofisi mahedhemasta wototi kuna hedhemasta indatoya mwana wenyu mwanakomana kuzodzidza pano pagwindingwi usina here shetana udzo hayi ungakufara mani ndikungokufara Zvinotevedzera zvamangarugwa zvinoitavo kuitaimomovasikana ndiri kuwa kufara Ronald wakazobva vanhu veikoko konziirengi mwana wauyo watambura kufadi mwana wanga watambura wachipazvifunga here kuti palive stream mozapataita live stream tachokwadi asingambofungi kuti tichawana ifomo sunene very soon we are going ndikuwangufarara ndikutaza kuti ndini kudaenda pavhindingi ndikuasa kuti ndini dangonodzizapo ino dambudziko Ronald wati hagoni kusunga tai ndimbosunga tai tioni tiratidze tioni Zunga tione chipo cheku chimbozama maidizvo chimbozama tione kuti wadii zapachikoro chinoita izvo kwai kwedu kwasikazunguitai kuzvidzinya zvidzepe tione inavasunga maganda inavasunga maganda here kana kuti nesa muunifomu zve roda kuzvisunga uri kudzipa uro kuti kecha ndokuribata chikukuza mazhemaya vakaribata ndekune meguru dzinyatso kuti waya mazhemaya vakaribata pamberi pepost office pakunori icho yamone zvasungana sunga tione kusunga tena sunga tione watitira live kuti iwe tikutengezerere mauniform sunga uya pedo mudzikanyota unoso kunyatsa maiguru muri kuzodira kuika chiyegerai maiguru minde muchiona hama yenyu chizvizipa pagwindingwi apa
ndomusungira vanoita mataya yakachinja ipo uchazvioni zunga kwidza tione ndi pagola kwidza unozodi kandai masters for road ngaisvike pane bhatani netoona kuti osvika pane bhatani gore rinoanonerera iwe apa yakareba iwe cheka temira ndibokusungira weni maiguru chiuya kudai maiguru yayapa ndibomusungira mukomana ndaigurira mama kaita shoo bata ndipo shomba urongondogona kuti ndinodzidakaesungepi dzina muri munhu uda kusungirwa tai ndina munhu ndosungira tai saka ndinosungirepi dai ndikudzeyewo jehovha musipedenga ndoisungirei kadei ndikandine munhu kuti unoda kusungirwa tai unoda kubasa makuseneka taisunga muchaendawo chikorozvo tichaenda kuchikoro tiona unosvasva zvinoita manje pakazara vanhu 500 yoti decided people vakanyarara vanonetsa we don't even know if you are offending them or you are not offending them. That's the problem. But vachatoreora mukadzi anotaurisa ameno shiwazvo ndozvinotaitika akatonyarara zataurisa ndozorambwa akanyarara mofungo ndoekera mofungo ndowanikwa nemunhu wakanyarara ikauti unotaurisa. Tell me munhu wangu andiona sekuti akanyarara because ndotaurisa I talk too much. Handitomboti time yekuteerera. I will be talking non-stop. So listening is a problem to me. And that's the reason why I always make stupid decisions. Because ndichitaurisa hana time yekuteerera. I don't listen. Wakatarisa here vachisunga tai? Mimi ndikutaridza. Ndikata zvokuti unokadira ndichiva cautious ndogona kukanganwa. Saka nditi chitaura senyaya kudai uchitarisa nditi iwe utamutariri indi utamutauri. Nemusungi. So ichi chidoko ichi chakakura ndika ndodai ndikaita zvokudzidzisa ndobva ndakanganwa manje wazviona zvandaita kudai indakatodzidziswawo tai nemumwe science valentine nanhanga ndodai so ndisingagoni ndodai hino apa ndichazvoda ndikareresa zvinhu pano ndinosotirepi jesu ndosodirepi guys ndosodirepi ndikakoniwa kusungatai palive pane vanhu 600 vachindiona ndichisunga tai ndichiresva. Guys, this is my first child. Ndisaka ndamusungira tai mai vatosungira mwana tai wazviona achifanira kuti achifundo achifanira kusungana nesobudisa zvakadai. Even vanhu muklasi mako vachakudzidzisa kusunga tai wazviona. Samwe dzimwe nguva usingazivi unongoisunga chishwa wozonoti udzidziswe nevanhu muklasi mako uchatogona panopera vhiki unewo kugona. Chomanje changu chazotoguma chaita chidoko chaguma chaenda chaita chidoko but chainyaya kumwe nekuti ndiri ziguruwo ndoita zeyoga asi matosunga yakanaka wani but inofanira kubuda yakaita sezvizvi but inini kwandiri yabuda iri ziguru izvo nhaiwe woda kudzaka pasi here udzakisei but yaita doko handizi kuti hachizonzi ndochitai chemuzika hawa here guys ichi nochine icho hachitai chemuzika hawa ichi gwindingwindi muduze ndikuone gwindingwindi ngadai ndandiri kumazipotsini ichi ndechemuzika wamira ndisunge refu batai apa ndisunge refu unozonzi watotanga musarinya hangira mtinte 673 Jesu makanaka Jesu ndozotedzera zvandoitewo vana chatoti unomusikawo unoda mabhanana here waarya here wala kabika tii
mama ngwadzi chiita izvo iwe taya yako yoda kundosvodedza handiti uzvione gaizi ndikambofarisa rimwe gore katoda kukuitirai maepisodi emaskits ndikamboda kutsvaka template ndikasvika kumamisha ndakapfeka steve yakareba kudai ichitoriko yeblue iripo kwarero ndakazvipomba muviri ndakazvipomba kuti asi ndichaputika ndizvida nemonaki ndichichipeva zvakuitirai masikiti wayo ndikafarisa ndinouya negogo rangu ndombokuitirai masikiti wayo kuti kumamisha only ndikafarisa guys apa ndaita fastika toti chindini kuchikora nditi I think vana headmaster vanenge vatsokoyanaka saka usanyanya kuzvita stress netai unodzidziswa kana iwa kudzidzi kuramba uchidzidzira wega right iwe chita kuti uende kumatoilet uko pane matoilet apo usatya woenda unochinja uniform yako toenda nekuchikoro kwako tinokusiya takusabhuta handiti paunopfeka tai unobva daiwa ichi ndochinoshamba utosunga tai Gwindingwi ipapo ndinomuka mamukadzi headmaster kanonoka uchinda uchimanya undonochinjira mukanzi nonoka nzvimbo yakabvana chimutakure chimanya winde chimanya winde tinde kuti kusiya kuchikoro mwana maiguru chitaura inzwi maita basa mainifomu tamawana takuinda naye kundomutsveta kuchikoro shuwa ndinotenda mwari awedzere pamabvisa ndinotenda zvisingamboiti dakaona zvepamwoyo wangu manyatsoona kuti hashuwa mai vari kutenda nemwoyo wese ndinotenda masista chero ndinovatenda mwari vavakomboreni amen ndinotenda asi mota inenge yavikadiki vawedzere hase imwe hombe mota guys mota ichivanetsa mota yangu yatoone nguva ichinetsa zvokwadi imwe yakanaka hombe vandipevo iyi ndakatenga ndega zvei saka vavambondipa shuwa ndiani wanofanira kundipa manje ndinotenda mwari kana anenge angopindwa nenyasha dzamwari unofanirwa kukupai mota hombe yakadarikai maybe December ndoritaya ndombozorora moti kuti ndombogara pamba ima ndimune musha wenyu here ndoda kutangawo musha wangu nondomutanga ndiri mudondo here vanhu ndotangawo ndiri mudondo here vanhu we mufungeiwo moti kudii zvakambainaka moda kuti kudii kuna future husband wangu ndoda kuti shuwa mwari akukomborerei muvabate zvakanaka mai avo isu tiri kuvabatawo zvakanaka shuwa ndinotenda mwari vari kutibata zvakanaka kunoku hatidi mbotonzwa kuti mavagumbusa kana kuti magumbusana tinoda kuti mugare zvakanaka muudze kuti agonditengera mota muvatengere mota yakanaka benzi aizosengi zvezvinhu zvevanhu benzi inenge yotengerwa pane yenyu yebasa iri kuuya ndoda chikombi munofanirwa kumbotofamba nayo ndofana kutengerwa benzi iyi ndikatengerwa benzi handikuti vaime ndofunga ndikafita kungobva kumba ngosvika pasafe station ndongoti dirai $5 chete ndodzokera ndotendera ngosvika vanhu vakuziva kuti benzi ndeyashironiyo ndomira ndine ndichimira every shop ndoita station ndozvandichita kana ndikaona zvoza zvinoita mwari havakupi zvinhu izvozvo nokuti vanoziva kuti hauzodzikami haungambodzikami ukapuwa zvinhu zvose izvozvo haungambodzikami saka zvitamirira Ronald kuti auye kana Ronald auya toenda naye kunomusiya kuchikoro kwavo haiwa jeni yedu yanga ichinakidza tiri kuno kwanyika vasikana tinosvitenda handiti toti bhabhai handiti shuwa bhabhai maita basa zvikuru ndinotenda mwari akuropafadzei amen toinda isu bhabhai guys ngaitimbomisa Ronald adzoke akachinja tione kuti wanyutura zvakadiwo bhabhai